Maswera sei muri Zimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kuma-TV mana enyika. Rekedzai tibva tapinda muma-messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 44 years ekuberekwa. Basa rangu randainge ndichiita, ndaitawo zvekuba motikari. Ndainge ndiri an international car smuggler. Asi handina kunge ndakaziva kuti I was being hunted by the CIO. Ndoda kukuudzaiwo zvakazoitika pandakabatwa. Chinondishamisa ndechekuti handina kusungwa, asi vakazombondishandisa kwemakore kuda 2 vainge vaine vamwe vanhu avo vavainge vachitovhimawo. Saka pavakazondibata ndakasangana neimwe torturing yekuti mukoma, I feel so sorry kana kuri kunzi unenge wapinda mumaoko avo vakomana. Vane imwe torturing technique yavakandeita ichiri kunditambudza kusvika pari nhasi, and I am facing a lot of health challenges. Saka panguva iyo pandainge ndichiita zvecar smuggling, ndainge ndichishanda nemamwe magangs akasiyana siyana. I was part of a network of gangs. Ndakatojoina one of this other gang through this other cousin of mine who went to America. When he went to America, he then joined a gang, but it was linked to a Mexican cartel. Vaya vanoita zvekutransporta madrugs vachimaburitsa muMexico kuenda kuEurope zvekare nekune dzimwe nyika dzakasiyana. So he then invited me to America. When I went to America, that was when I learned more about the gangs. Iye aida kuti tinge tichizoita zvekutransporta cocaine tichiunza muZimbabwe through South Africa, but I was scared kubata madrugs because pandainge nditoriko kuAmerica, I saw a guy that was being killed. Munhu uyu, he was a black American. He was in the boot of a car. Saka ndakangonzwa kungomerera ndichinzwa zvichinzi ainge ava kutengesawo ake madrugs. Saka hazvitendedzwe kuti kana uchishandira vanhu vanoita zvekutengesa madrugs iwe wobva watanga kutengesa ako, zvinotourayisa izvozvo. So I was so scared. So then ndakamuudza kuti kwandainge ndichida kudepartment revanhu vanoita zvekuba motikari then selling those vehicles mu Africa. Akati it is okay. We then went to these other Nigerians and we met them. They told me about their plan to also set up my businesses avo mu Southern Africa. They got iripo. By the time that I came from America, then I started staying in South Africa because tainge tiine magap nemaburi atainge tichida kuonera plus nekuzodhila nemamwe magangs em South Africa vanoita zvekuba motikari. Later on, I then went to the United Kingdom and I met up with other gangsters vamwewo, but ndeve muno muZimbabwe you won't even noticed kuti munhu uyu is a gangster, anenge achitoshanda basa ritoribo, but you won't even know kuti is a gangster. Basa rake ndere kungotreka mamovement emamwe maZimbabwean kuti tingamabira sei zvakaita semotikari. Saka taiba motikari dzakaita sema BMW, Mercedes Benz, ma Range Rover, ma Audi, motikari dzinodhura, and mostly tainge tichifarira kuba motikari edzo dzinenge dzichiri power and T, and those that were still brand new, lightly used, dzinenge dzisina makilometers akawanda. Saka motikari dzataiba the majority, ndichitaura pagenga redu remaZimbabwean, tainge tichibira maZimbabweans because mashandiro ataiita kana muri maNigerian mainge muchibira maNigerian. MaSouth African anenge achingodhila nemaSouth African, then maZimbabwean mune muchingotagetawo maZimbabwean. So this is how we used to target
mazimbabweans awa. Like kana muri munzvimbo dzakaita seSouth Africa, it was so easy because maingoenda mumachurch, mumapentecostal church kana kumasowe, kana kuri kunzi kunenge kuine motikari yamunenge muchida, because motikari kuti inge ichizobiwa inotofanira kunge itori nabhaya. So most of these cars dzinogumisidzira dzazoenda kunana Zambia, Mozambique nekunana Malawi, dzinenge dzichidiwa nevanhu vanenge vaine mari veikoko. Saka waitokwanisa kutomboita kana 2-3 months uchitoenda kune imwe Pentecostal church kana paine motikari iyo yamunenge muchitarisira kuzoba. Saka zvamunenge muchiita ndezvekuti you will be studying movements emunhu uyo anenge aine motikari yamunenge muchida kuzoba. Then when you are satisfied kuti munhu munokwanisa kumutorera motikari, it's either munongomutevera. Kune vamwe vanomukira makuseni vachienda kumagym, or later on vava kuenda kumagym. Saka munotoziva kutoti kana tikamubatira pakati kunenge kusina traffic. Vamwewo ndo vamaizoona kuti even though aine motikari inodhura, but anenge achigara pamba panenge pasina tight security, zvekuti munotongopinda munhu anotongomuka makuseni wotoona kutoti motikari panenge pasina. Kunyangwe munana UK ndo mashandiro zvekare vanoita. Most of the times kana ukanzwa panenge pachinzi munhu abirwa motikari, information inenge yakatopirwa nemuZimbabwean, so they will track your movement kuti alright, unofamba sei, unogara kupi, munombozvifambisa sei, and then they will strike and they will steal your car. So after we would have taken the car, then motikari yaizostripwa. It's either it will be stripped for parts, maparts iwawo ndio aikwanisa kuzotunidzirwa kubva kana kuri kumhiri kwemakungwa achizouya kuno kuSouthern Africa, Mozambique, Zambia nemuZimbabwe. Saka kunenge kutori nemamwe madhila awo anenge aine mashop vanotengesa maparts, sezvo dzinenge dziri motikari nyowani. So someone won't even understand kuti inokwanisa kunge iri GD6 ya 2025 inotobiwa motikari iyoyo, maparts ayo otostripiwa. Motikari inenge ichangobva mukubuda mudealership, kana ukaitorerwa everything will be stripped. Saka maparts aya anenge achiri brand new. So ndiwo maparts mamwe anozotengeserwa vamwe vanenge vagara zvekare vaine motikari dzavo. So that is what we used to do. And dzimwe motikari ndo dzaingobiwa dzotongoenda kunana Zambia, Mozambique, Zimbabwe and disappear forever. Saka tainge titori nema connection apa mari. We were getting a lot of money. I moved from poverty to becoming rich overnight. I would drink expensive whiskey each and every day. I dated a lot of women. Ndaibatsirawo hama dzangu, vazukuru vangu vazhinji vakaenda kuma universities, vakaenda nekuda kwangu. I was someone that was respected. Ndaitova munhu anotonamata. I was an evangelist. Ndakatomboda kuenda ku Bible school so that ndike ndichizotanga church yangu, but I did not have the calling. So I would stand in front of the church ndichitoparidza, but kana tichibva kuchechi tinenge tava kutoronga kuti motikari yanhingi ndiyo yatiri kuda pari zvinozvi. Paunotobirwa motikari tinenge tichitochema newe, but ndisu tinenge tatoronga madhiri ose kuti unge uchizobirwa motikari. So I did not know kuti I was being watched by the CIO. So nekufamba kwenguva I started to meet a lot of friends until I met this other guy mu South Africa wandainge ndisingazivi kuti ainge atori musi number. So this guy, he was only aged 19 years. He was introduced to me by a friend. Taiva tiine Porsche yatainge tichida, tainge tiine order yatainge taka receiver kubva ku Mozambique. Painge paine this other woman vanema big businesses kumaputo uku, saka ainge achida Porsche. So we needed someone who could mess up with the system, a Porsche. That was when the guy was introduced to our crew. He was only 19 years old. Saka zita rake tainge tichi mudaidza zita rekuti small man kana kuti small boy, because aitongovawo munhu ainge akatongoitawo zvake akatongoonda. He was just basically harmless, but kutechnology ndiko kwainge kuri kwake ikoko. So we started using him for small jobs
like watching cars. Kana paine motikari yatinenge tichida, just going to the mall, ongogara zvake muparking lot achingotarisa motikari dzevanhu kusvika azoona yatinenge tichida, running ma-errands, testing ma-alarms. So he never stole big cars himself. Vaingova munhu wataingoti small boy enda unotitengera chakati. One day everything ended. Saka tainge titori neshipment yedu yatainge tichitoplana kuti taifanira kuti tinge tichizoiendesa kuZim. In fact, motikari dzainge dzatoyambuka dzatova kuZim side. So motikari dzakaenda nekurwizi, then tainge takadzimirira muBait Bridge tichitonwa zvedu hwahwa paya. We were at this other nice guest house. Ndo pa akatongoburitsa pfuti, ndikati ko small boy haufa, kwava kutoburitsa nema-handcuffs. Pasina kana nguva ndikatoona kutoti aitova aine zviya zvima-over. Ndokubva patongosvika mapurisa, and then we were arrested. You know, I laughed pa zvakaitika. I thought kuti maybe it was a mistake. Semunhu ainge aine mari, ndakazviudza kuti zvimapurisa zvemuBait Bridge ndinongovapa mari. Saka ndaigara ndiine chibhegi chaigara chakazara ma-US dollars. Ndakabva ndaburitsa mari ndikati varume mari iyi, but then they refused. Vakati ivo vainge vasingade mari, so vakandisunga. But chakandinetsa mukomana ndechekuti we drove out of Bait Bridge. Ndokubva ndachizoendeswa kune imwe imba iri mumasvingo, but I don't know kuti imba iyoyo mumasvingo iri nechepapi. I was taken to that house. It was not a police station. Hakuna kana madhokets akambovhurwa, no court, nothing. Ndakapinzwa mune imwe room. Vamwe vakomana vandainge ndiinavo vakaendeswa mune imwe room. Ndo pandakatanga kunzwa vanhu vava kuchema. Kune kumwe kuchema kwekuti uri kurohwa ende uri kunzwa pain. Ndainzwa vanhu vachiridza mhere vachikumbira ruregerero. That was when the torture began. It was the next day. Makuseni ndainge ndakatobatwa nehope. I think it was somewhere kuma past 4 ndo pavakangopinda nemabhaketi emvura vakatanga kundidira mvura. Apa yaita kutonhora, yainge yakatozanganiswa nema-ice blocks. Saka vakangotanga nekungondiconfusa. Small boy ainge aripo, ainge achiti tipe mazita, tinoda mazita. Nguva nachi ndaitova ndiine confusion. Ndakatadza kuziva kuti ndainge ndiripi. Apa vaindirova, anokika, anondirova zvibhakera. Vamwe ndo vainge vaine mboma. Saka vaida mazita emamwe maNigerian avo atainge tichishanda nawo, uye zvekare nemaroots avo ataishandisa kana tichismagla motikari kudziburitsa muSouth Africa vaiziva, but kuzoenda kuZambia manje taiva tiine matactic akawanda ataishandisa, nekuti dzimwe dzaizonoyambuka nekuBotswana, then kana dzaiyambuka nekuBotswana dzaisazoenda nekuborder dzopinda nemusango dzoenda kuZambia. Dzimwe dzacho dzaizogumisidzira dzava kuTanzania. Nditori nemotikari yatakatomboendesa kuUganda. Motikari iyo yakabiwa muSouth Africa. Saka they wanted maroots iwawo kuti makazvifambisa sei kuti motikari inonzi inobiwa muSouth Africa yoendeswa kuUganda. So that was what they wanted to hear. Ndakarohwa ende ndaiti kana ndarohwa kwema-hours non-stop, ndaiti kana ndikatanga kutsumwaira ndaneta, feeling exhausted, ndo pavaindimutsa vachindidira nemvura inenge ine ma-ice blocks. They threatened me, but pane rimwe injection iro ravaipota vachindibaya. I don't know kuti what it was, but vaingoti injection iroro ndo richaita kuti ndige ndichitaura chokwadi changu chose. Vaiti it will help me to remember. After that injection, ndaiti pose pandinobaiwa, my body will shut down. Ndaitanga kunzwa kutemwa nemusoro, nzeve dzangu dzaitanga kurira kuti wii, ende ndaitanga kufunga zvinhu zvakawanda panguva imwe chete, ende ndaitanga kutaura manje kuti tinofamba takadai kana tiine motikari dzatinenge tichida kuti dzinge dzichizosvika kuTanzania. MuZambia macho mapurisa tinomanzvinga sei, kana tiine mamwe mapurisa awo atinenge tichishandidzana nawo. Ndaitotaura mazita acho kuti muLusaka motikari inenge ichitombonopakwa kumba kwanhingi. Ava vanenge vari mapurisa manje awo atainge tichidhila nawo. So after that mukoma ndo pandakazongomuka
ndainge ndiri mune rimwe prazi kuBeatrice. Vakangonondirasa muprazi ende ndainge ndiri naked, ndisina kana chandainge ndakapfeka. Ndakazobetserwa neumwe mudhara ainge achitofudzawo mombe, ainge ari wekuMalawi wechirudzi. Mudhara iyeye ndiye akazondiona ndainge ndakarara pasi perimwe zimuti. Akauya pandiri akati, iwe pano pauri ipapo pane imwe nyoka inogarapo yandinogara ndichiona. Ndakasimuka mukomanashi, pandakati ndichida kunofamba ndokubva ndadonhera zvekare pasi because ndakangowana simba, but body yangu yainge yakaneta nekurohwa kwose kwandainge ndakaitwa kwemazuva, handizive kuti mazuva mangani. Saka akazonditora mudhara iyeye akazoenda neni kumba kwake, ndikagara naye kwemazuva. Akati one day kuzosvika ndichizopora, but handida kumuudza chokwadi kuti ndainge ndakabatwa ndikazodhambwa mupurazi imomo. Ndakangomuudza kuti ndainge ndichiita zvepolitics, saka ndainge ndakakidhinepewa kuBait Bridge nevamwewo vanoita zvepolitics. Akandibatsira, akandipa mishonga iyo yandaipota ndichinwa kwava kubva ndachizopora. Ndakazoti ndava right, ndipo pandakabva ndachizobvako ndikabva ndachizopinda muHarare. Akatondibatsira nemari yekuti ndinge ndichizowana transport, then ndokubva ndachizoenda kumba kweimwe brother yangu ndikagarako, and then I spoke with my brother who was in America. Ndinoda kutenda Mwari, because as for my brother who is in America, he is serving a life sentence right now. Zvakaitikawo akazonetsana nemukadzi ainge achidanana naye, so then he threatened that woman with a gun, and mapurisa paakazouya kumba kwake, he started shooting at them, and ndokubva achizosungwa. He is in prison right now. Zvekuti dai kwanga kuri kunzi ndakaendako kuAmerica, maybe ndikadai ndiri mujeri. What has brought me here mukoma, handizivi kuti zvine chivanhu here mukati, or I need medical attention, but I have been trying all of these years. Ndinoenda kumadoctors but nothing is working. Tichikura ndaipota ndichitorwa nasekuru, ndaiti kana ndikaenda kumaholidays, including my cousin uyo akazoshaika, uyo ainge ari kuAmerica. So ndichikura taiti kana tikaenda kuholiday, then sekuru vaizotitora vobva vachizoenda nesu mubako, vainopinda nesu mumaninga umo mainge muine zvinhu zvimwe zvavaiba, because sekuru vangu vainzi vainge vaine shavi regudo, saka vaiti kana vakaba zvinhu vainozviisa mumaninga imomo. Even zviri zvinhu zvavanenge vasitomborina kana basa nazvo, vaitongobira vanhu mumavillages akasiyana siyana vonozvisiya muninga. Uye zvekare taigara tichingobikirwa doro pose patinenge tiriko kumusha, vaitibikira doro vobva vati tainge tisingafaniri kuti tinge tichizoudza vabereki vedu. So we never told our parents about this. So handizivi kuti zvine chivanhu mukati here. Ndinoda help ipapo, because matambudziko andava kusangana nawo mukoma akamira sekudai. I am suffering from memory loss. I have gone to different hospitals and it does not help. Ndakatoona kutoti mari inopera, especially semunomu muZimbabwe, it is very expensive going kuma private doctors. So ndava kungogara ndakadaro. I am suffering from memory loss. Ndinokanganwa mazita. Ndinokwanisa kuti kana ndikataura chinhu ndobva ndakanganwa zvekare kuti ndanga ndiri kutaura pamusoro pei. I forget my dates, I forget my conversations mid-sentence, sekuti tinenge tichitotaura about imwe issue, then ndichitotaura nemi, I can easily forget kuti ndanga ndichiti kudii. So sometimes izvi ndo zvinondityisa manje. Ndinokwanisa kungobuda pamba ndakabata demo kana kuti banga, ndinozotopepuka ndava panze pegedhi. Mumwe musi ndakazopepuka ndava kutoda kutomhanyisa kamwe kamwana kanogarawo mustreet matinogara. Saka handizivi kuti zviri kukonzereswa nechivanhu here or what. Kana zviri izvo zvatainge tichiitwa nasekuru zvokuendeswa mumaninga, ndakaudza vamwe bamunini
vakangoti isu tava kuita zvekunamata, so I know kuti havangambokwanisi kundibatsira kana paine zvavanenge vachiziva. Vakatondiratidza kuti he is not interested in helping me at all, so I need help vedare. Uye zvekare iri yambiro yangu kune vanozviita vanobatisa vana mishonga vachiri vana vadiki, because taitogadzikwa pamachira echivanhu emashavi tichiri vana vadiki pose pataenda kuholiday nasekuru vedu. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ivo vanoti pavakanoraswa mupurazi vanofungidzira kuti maybe vanhu vakava kidnapa vaifungidzira kuti vatofa, because pavakazotanga kutaura imwe message yavakatumidzira, hanzi pandakazotanga kutaura nevamwe vangu, hanzi vaitoshamisika kuti koiwe uchiri mupenyu, takanzwa kuti wakaita accident ukafa nasmall boy. Saka handizivi, maybe vaifungidzira kuti vandiuraya and then ndokubva vachizongonondirasa mupurazi. So I need help kubva kune vanhu vanoziva zvechivanhu, kana kuri kunzi pawainge uchiri mwana mudiki waiendeswa mumaninga then uchibikirwa doro iroro rekuti unge uchikwanisa kubira vanhu, zvimwe zvacho zvawaiba muchinosiswa imomo muninga nasekuru, zvinozofambiswa sei? Please ndibetsereiwo, zvinhu izvi zvinotonditambudza. Kana paine vanoziva nzira dzechivanhu chaidzo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndine shavi rigudo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iyi ndo nyaya yandakaudzwa nababa vangu kuzogara naka kwavakaita amai guru mudzimai wabankuru avo vainge vari mukoma wababa. Saka baba vangu vakati vakagara naka amai guru vavo, not because vainge vachida, asi nekuda kwekuti vainge vakanzi namukoma wavo bankuru ndo zvavaifanira kuti vange vachizoita. Bankuru vakashayika mainge muri mugore ra2023. Baba vangu vakazondiudza nyaya iyi, it was last year. Pavakandiudza baba vakatotanga kutochema vachiti, mwanangu, mudzinza mune ngozi, nekuti mukoma wangu bankuru vako vakaponda munhu vachibatsira murungu wavo wavainge vachishandira. Vakaponda umwe murume uyo ainge achinzi Thomas, but hanzi C10 vakati vainge vasingaizivi. Hatizivi kuti ichokwadi here kana kuti maybe ivo bankuru vainge vasingadi kuti baba vangu vange vachizoziva C10 yemurume iyeye, but baba vanoti bankuru vakafa vachiti ndinongoziva zita rake rekuti Thomas, asi C10 handiizivi. Bankuru vakange vachidawo kuenda kuhondo, saka vakati vachifamba vachienda kuBotswana ndopa vakabva vachizosangana nomwe mudhara ainge ari wekuMalawi uyo ainge aine mombe dzake dzakawanda. Saka akabva achizovaudza kuti usaenda kuhondo nekuti unonofa, chigara pano uchindishandira uchiita zvokufudza mombe dzangu. Saka bankuru vakazotanga kuita zvokufudza mombe. Nerimwe zuva vanoti vakati vari kumafuro ndopa vakabva vachizoona umwe murume, but hanzi ainge ari mukomana wechidiki, ainge achifamba akabva achizovabvunza madirection because ainge arasana nevamwe vake vainge vachida kuenda kuBotswana kuti vange vachizokwanisa kuenda kuhondo. Saka ivo bankuru hanzi vakati vakabva vachizomutora Thomas uya ndokubva vachizoenda naye kune murungu wavo. Murungu wacho akabva achizoti ava kutorara pano nhasi nekuti mangwana pane vamwe vanokwanisa kuzodarika nepano vachiti vari kuenda kuBotswana, saka vanozongobatana voenda vose. Wava usiku, hanzi bankuru vakati maybe dzava kuma past 10 ndopa vakabva vachizodaidzwa nemurungu wavo. Thomas hanzi ainge akarara mune imwe room. Murungu wavo paakavadaidza bankuru hanzi ainge aine mabhemba uye zvekare ainge aine demo raainge akabata nebvumo
vakamubvunza kuti zvombo zvose zvaainge akabata ainge achida kuita sei nazvo. Hanzi vakabva vachizopiwa saga vakati toda kuti tinge tichizoisa musoro waThomas nechombo chake uye zvekare nematumbu ake nemaziso nerurimi umo, nekuti pane munhu ari kuti ari kutoda maparts ake izvezvi ende achandipa mombe. Banguru vangu vakabva vachizotumwa nemurungu wavo kuti vange vachienda kunonokera Thomas. Akati achingovhura dhomu vanoti ivo hanzi vakamurova nesando ndokubva atodonera pasi. Murungu wavo achipinda vakabva vachizomucheka musoro, vakatora matumbu, maoko, maziso, rurimi, hanzi ndirwo rwavakapedzisira kucheka. Vakarutuka vakati iwe Thomas hauna chauchataura, vakanwa ropa rake vakazvikisa musaga mapatsi ose. Mushure mekunge vamaisa mapatsi musaga pasina nguva hanzi pakasvika umwe mudhara vakabva vachizomupa mapatsi iwawo. After 3 days banguru vanoti hanzi pakazosvika umwe mudhara uyo akauya ainge aine mombe 10 dzakazopiwa mudhara iyeye wekuMalawi. Saka banguru vakazopiwa mushonga uye zvekare nechibhasiketi chemushonga kuitira kuti vasazoramba vachingonetswa nemweya wengozi, because vainge vava kupota vachimurota Thomas. Vakabva vachizoti varoora ndokubva vachizoudzawo amai guru kuti ivo vainge vaine mishonga yavainge vachishandisa nenyaya yengozi. Vakavaudza baba vangu vakabva vachizoratidzwawo chibhasiketi ichocho naamai guru. Vakabva vanzi sezvo waona chibhasiketi ichi unofanira kuti unge uchindigara nhaka. Nyaya yazondiunza pano, baba vangu ivo vari kuti chibhasiketi vari kugara vachichirota chiri kuti ndakupa makore 4 ekurarama, which means kuti kubva zvavakatanga kugara navo amai guru iro rino gore richitanga kwangosara makore 3 baba vangu vari kubva vazofa. Baba vangu vakauya kwandiri vakati ndiri kufanira kuti ndinge ndichizoroora cousin sister yangu, third born yaamai guru, mudiki kwandiri. Hanzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichizomuroora nekuti bhasiketi iri riri kufanira kuti ringe richizongoramba ririmo mudzinza. Vari kuti bhasiketi rinokwanisa kutipa humwe hupfumi hwakawandisa. Kunyange tikada kubuda kunze kwenyika tinoenda tikanorarama kune imwe nyika zvekuti hatimbofi takazivikanwa kuti tiri hanzvadzi nehanzvadzi. Urongwa huripo ndehwekuti achatoreswa rimwe birth nechitupa but achishandisa mutupo waamai vake kuitira kuti tisazoshandisa surname imwe chete. Ndiyo secret yandiunza pano. Ndiri kudawo advice vedare pandiri kuenda kumusha. Ndiri kufanira kuti ndinge ndichisvikira kumba kwaamai guru. Amai guru vangu vanogara kumasuburbs muHarare, ndichati muBorodale, but havasi kugara havo muBorodale. Vane mari yakawanda, vane makambani akawandisa avakasiyirwa nemurume wavo. Saka ndichitoenda kumusha pane mapossibilities nekuti ndichatotanga kutorara nehanzvadzi. Baba pavakataura neni vakati ari kuzviziva Linet kuti ndo nyaya iripo, akatobvuma. Iwewe ndiwe wangosara chete uri kupikisa. Ndiri kudawo advice kubva kune vedare renyu. Ndakamboedza kuti ndinge ndichinamata pamusoro pazvo, but pose pandinoedza kuti ndinge ndichinamata ndinorwara mukoma. Ndakamboita 2 months ndisingagoni kuenda kubasa, makumbo angu aizvimba, ndikazonzi ndine depression. Ndikanzi nadhokta usanyanyisa kufunga nekuti unokwanisa kuzoita stroke. Ndiri kudawo advice kubva kune vedare renyu. Please help me. Sei Mwari vasiri kudavirawo minamato yangu pose pandiri kunamata. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndikufanira kuti ndinge ndichienda kunotora Linet ndomutora semukadzi wangu, even though iri hanzvadzi yangu. Kana wanga uri iwewe waizvifambisa sei? Hanzi banguru vakaponda munhu munguva yehondo
ndanzi aitozvienderawo kuhondo. Saka hama dzake, maybe hama dzemunhu uyo wavakaponda, dzinongoti tina sekuru vedu vakaenda kuhondo, havana kuzodzoka, maybe vakafirako kuhondo. Izvo munhu akatourawa achiri muZimbabwe, akatorerwa mabody parts ake akatengeswa nemombe. Hanzi mudhara wacho iyeye akapiwa mombe 10 for musoro wemunhu, matumbu, sikarudzi, maziso nerurimi nemaoko. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.